tachiunganidza zuva ranhasi chinhu chakanaka. Ikozvo ndava nemakore makumi manomwe kunokurabudzira. Handisati ndambona musangano wevanhu vachirangana zvakaipa. Pane akambona musangano wevanhu vakawanda kudai vachirangana kuroya. Kana vachirangana kunouraya munhu. Nokuti zvakaipaka. Ukavona vanhu vachiungana kudai zvavaunganira zvakanaka zvunhu kwazvo. Gore rapera museri 2018 muna December 2018 takavariura zuva rino kuti chishanu chokutanga pamwedzi umwe noumwe toda kuti nyika yedu yose zvayo kubva kuna Zambezi kuna Limpopo kubva kwaMutare kusvika kuPlumtree tive nemaawa maviri kubva na 8 kusvika na 10 o'clock tichitsvaira chero patinenge tiri tinofanira kutsvaira pangava pamba kapa pasingatsvaigwi mazuva ose asi zuva iri pane mutemo wokuti ngapatsvaigwe asi ava vasina mweya waregioni muhana dzavo vanotsvaira mazuva ose tongosiyira vane mweya waregioni kuti vasatsvaira saka vane mweya waregioni simudzai mavoko hapanaka tese tine mweya yakanakaka ya saka tese tinosungirwa kutsvaira patinobva patinorara patinogara handiti ka kwozoti kumabasa kwatinoinda tinokurudzira makampani munzvimbo dzavanoshanda mumakampani kubva kuvakuru vacho vemakampani vemabhizimusi vave nemweya wokuti nzvimbo inoshandiwa nevashandi ichene tabva nazvo izvi kwatiri kuinda uko ticharamba tichisunga mutemo wacho wokuti tirambe tichichena tigochena tigochena anenge osarira sure asingacheni toisa mutemo wokuti vanenge vasingacheni havafaniri kugara nevakachena voona pavo pavanogara nesvina tigovona kuti ndivanani tachiudziwa kuti mabhazi kune vanhu vachiri kuti kana vari mubhazi vokandamarana pawindo hatizvifariri izvozvo hatizvidi toda kuisa mutemo wokuti bhazi rimwe nerimwe kana richifamba pamugwagwa mapurisa akarimisa vawane mukati mebhazi mune bhini rokukandamarara kana musina bhini rokukandamarara rombomira ipapo muridzi webhazi ondotenga bhini ouya oisa mubhazi rofambaro zvino hatingangotangi nokusvika ipapo totanga tichiudza vanhu kuti itai izvi vanoteerera voita havazowani kutambura kwandiri kureva uku vasingateereri ndovachazotambura nokuti vanenge vasina kuteerera chironga ichi tichatanga vamwe vaiti ndechemudhorobha chete
kuti mudhorobha munake hongu ndo zvatinoda iko zvino Harare yavari nani pane zvayanga yava nokuti tiri kushungurudza vagari vomwe kuti ngavagari vachitsvaira nzvimbo dzavanogara vavari nani asizve toda kuti nyika yedu yeZimbabwe yose zvayo kusava nekumwe kuti uku kunobvumidzwa kugara kune marara kwete kwese tese tiri maZimbabweans whether tiri mudhorobha kana tiri kutown dukwane kana tiri kureserve hatigare takachena ndogara ndichitini isu patakakura asi kozvino hakuchina isu patakakura kare hakare vanasikana hanzvadzi dzedu vaimuka achitsvara paruvanzi vasikana zuva nezuva isu vakomana taive tiri vengombe hwekudanga ndezvatangoita tisingatsvairi kozoti kwatorara tine shungu dzokuti iwe pauri kana usvike pokunzi wakachena haufaniri kungochena wakubuda mumba kuenda kune vamwe chena uri pamba pako ipapo kubva paunorara ngapachene zvaunopfeka ngazvichene mapedza kudya manheru mapoto nendiro zvogezeswa zvovata zvakachena kuti mumba musaita mapete towirirana ichasvika nguva yokuti tuchatenderera tine vanhu vati mavillage inspectors vakangowana imba ine bete totanga tichipa warning kuti hataona bete as next time tozosvika kuri kusunga wakana une bete mumba saka hatichitotanga kugadzira izvozvi izvi nokuti ko zvino ariko handiti mapete achiriko togadzira kana muchisuka ndiro mapoto zvichisukwa pashamba makachena munongovona achipera iyo pachawo imwe muchigara makachena zvose zvezvi ndo zvatinoda homu kune zvakaoma kana muri mumadhorobha dzimwe nzvimbo dzinoshaya mvura yakachena kana mvura yakanaka iro ibasa rinenge richiitwa nemakanzuro edu maroads council namaurban councils ndo vanofanira kuona kuti vagari venzvimbo vawana mvura yakachena uyezve kumakampani handisitorera munomubhangeti ndikurira nyika yose tichasvika pokuti ipo dhorobha nedhorobha makambani anenge ari mudhorobha iroro azikane kuti ane chaaita kutsigira kuchena mudhorobha nokutenga nokudhoneta mabhini toziva kuti ikambani ndeyedu ine mweya weduvo inenge yaramba zvachose kuti haidiwo kutsigira kuti nokuti mabhini pakambani ipapo vashandi vanokwanisa kuzenge vachikanda mararamubhini kanzuro yokwai ndavona panapa pane rori itsva yakatengwa nezviti zvimbaroads council ndofunga ichange ichitakura marara zvondiyo yoga yava nayo handizivi kuti inenge ichitenderera here maroads council ose kana inenge ichita sei handingazivi asi tichasvika pokuti roads council imwe neimwe inosungirwa kuva ne track ye waste collection marara atino collect aya kune mamwe anokwanisa kuzo
seku Harare nekuna mama dropa kwatinosinda kune magrupe madzimai angaita kona namai muliswa magrupe yusi vanonunga marara kune marara anokwanisa kuita recycle achidzoka kuita mbati yaitsva zvakare mamwe vaakwanisi anokwanisa kuendeswa kwaanoendeswa asi chiripo ndechokuti nzvimbo nenzvimbo ngaive nemadustbin anokandwa marara achiratidza kuti aya marara anokandwa mundeorudzi rwokuti anozoitwa process aya haakwanisi kuzoita hawo process chimwe chandoda kutaura kuno kumashoneland west kuno kunofadza kuri nani chaizvo mvura kuno yakanaya zviri nani kune mamwe matunhu atinofamba minda ichakangotsuka kuno kuti havona minda yakati wandei iri green uye namakore ndikuavona asi ukaenda kune mamwe maprovinci hakuna zvachose kune drought iri serious handisati ndanzwa hangu kune vagari vakuno vana chiyangwa kuti kurimawo kwakaitwa kunoku muchaguta here kana mune mune nzara handizivi asi kwandifadza kwapfuura maprovinci mamwe ose kwatinoinda tichiona kuti kuri green asi tinofara kana tichiwana mamwe matunhu anenge ari nani sezvizvi zvinotifadza kuti mutoro wehurumende unoreruka nokuti mamwe matunhu anenge achiwana chikafu saka mutoro wehurumende wekutsvaka chikafu unotirerukira nokuti gore rino rava repiri tine drought asi tinofunga kuti sokuona kwandaita hai kuno kunenge kuri nani hama dzangu matambudziko arimo munyika hapana nyika isina matambudziko asi isu seZimbabwe tiri kuti isu kunyangwe tine zvirango zvatakapuwa nenyika dzokunze dzekumadokero kana tikabatana tikawirirana tikasoita mhirizhonga tinoronga kuti nyika yedu ibudirire zvakare ava nemweya yekuputsa zvavamwe vane mweya yeviolence hatidi kana mwari ari kumusoro kudenga anofara kana achiona vanhu vake vagere murugare achiona tichiwirirana mukavona kereke inoparidza kuti rovanai musadzokera kereke inofanira kuparidza tsika dzakanaka dzokugara zvakanaka zvokuremekedzana zvakanaka tine murayiro pabumbiro remutemo wedu wenyika kuti makore mashanu ese ese paanopera tinova nesarudzo munyika taita sarudzo iroro vamwe vanohwina vamwe voruza vanenge vahwina farai vanenge varuza farai nevahwina nyika inobva yafamba ozoongorora kuti ko isu tahwina tahwina pamusaka pei oramba uchiita zvinohwinisa iwe waruzoti ndaruza pamusaka pei osiya zviya zvinokuruzisa haleluya zvino ZANU-PF inohwina saka icharamba ichigadzirisa ichisimudzira zvinohwinisa ndozvokuinda kuvanhu kunoteerera zvichemo zvevanhu kodiwa bohol
totsvaka kuti bhoro itwe. Kodiwa migwagwa, totsvaka. Toda mabhazi, totsvaka mabhazi. Handi muri kuwana manyuwa ari kuyambichana mbichana. Nokuti makachema, toda mabhazi akati chipei ehurumende. Tikati aiwa, tichatsvaka. Ari kuuya zvishoma nezvishoma. Takatenga 200 kubva kuSouth Africa, 500 kuBelarus, 1000 kuChina. Ari kuuya achingouya mutengo wavo edu aya ezanupf aya akachipa ari nani toda kuti aramba akachena vanoachaira vanoshanda maari toda kuti aramba akachena apinde muchirongwa checkliness ndozvatinofarira ndanzwa kuti zita renzvimbo ino inonzi kuwadzana that's a beautiful name kuwadzana zvino but ndavona kuti panda mhara nechindege changu apo pakachekwa kwavo hausati hwanyanya kuoma Ona kuti pachekwa kuti chef ari kuuya. Shaka zemuno kuwadzana matsotsi. Kana pose panapa. Pagadzikwa gadzikwa chef ari kuuya. Garai muchingoita izvozvo. Pagare pakango chena nokuti ndepenyuka. Ndinongo yakamwe chete pangu yakareba. Handitika. Ngoba ine mweyo kuti mugare makango tema muswa wakawira pasi panzvimbo dzamunogara padzimba. Ya. Ndavona zvechibago chakanaka chiri mudzimba. Haiwa chibago musatema. Asi pane muswa humwe wandavona huri mudzimba mujinga medzimba. Haiwa hucheke kuti mamosquito asagara imomo. Handitika. Musamirira ini nokuti zvondo mudzinoteverawo ndee ndiri kumwe chandokumbira kwamuri hama dzangu kuvimbana kuvano nyararo kushanda we have declared the year 2020 the year of productivity and trade productivity kubvira kana kuri kurima ngati rimei trend tine zvatinoita mukati menyika medu maresources atinao tinosungirwa kuita promote trade nevatakagara navo vakatenderedza nenyika dzokunze inga afford atinorima Tinangaro dzokuti hatisungiri kudiko zvino izvi only 5% yefold yatinorima munomu ndiyo yatinoita midzanga macigarettes 95% yoisa kunze kwenyika kana yaenda kunze value yayo inokwira ne 15 times saka tiri kutsvaka vanasa bhizimisi vangakwanisa kuita mafactory muno ugadzira midzanga macigarettes zvimwe chete necotton kuno inorimwa kugokoko inorimwa kumashoreland central inorimwa cotton 30% yayo ndiyo yatinoshandisa muno muzimbabwe 70% tinoisa kunze tichitenga sakunze isina kutwa process saka maopportunities ose iwawo atiri kuti attract investments kubva kunze vachipinda muno vetextile industry tine zvichero zvakawanda mukati menyika tine magold tine madiamond tine platinum zvose izvi kana tikazvitengesa tisati tazvita process tinowana mari shoma tiri kuti ngativei inonzi investment environment yaka iri attractive
kuti vanhu vapinde muno vachibva kunze netechnology dzavo nemari dzavo kuzoita value add zvatinoproducer muno munyika medu. Iko zvino pamusaka pemakore maviri mvura isinganayi zvakanaka dhamu redu rekukariba iro ranga richitipa 1050 megawatts mvura yakaderera zvokuti tata kungokwanisa kuita 100 megawatts chete dzimwe 900 megawatts tisisina nokuti mvura yaderera maningi. Saka muchiona kuti load shedding tambe tichikumbira magesi chitenga kubva kujoni ivo vava nenhamo dzavo saka vachakwanisa kutipa osa tinoda. Asi tiri kufara kuti pamazuva apfuura mvura yakamboti nayei kuno Marsh West kumusoro uku nekumatebele north ikapinda muna Zambezi ikaya kukariba saka yakozotava kuma 200-250 kubva pa100 mamegawatts atakuita mvura yatikwirire zvomanani iri kuna yakati wandei kuAngola nekuZambia iri munzira kuuya kana yakauyazve tikaona yati wandei tinotutsira magetsi kuzamara tawa na magetsi akati wandei ukuti tetisina load shedding mukati menyika. Asi tovonazve kuti zvakune climate change hatitsvakei dzimwe nzira dzokuti kana nyange mvura yakasonaya tinge tine magetsi. Saka tina maprogramu akati kuti esolar atiri kuita nemaprogramu anonzi thermal magetsi anobva mucoal marasha tiri kuvaka kuhwangeko achazoitwa ma600 zvose nekutuli zvose izvozvoizvo zvakananga kuti kana nyange kukava nedrought tisina mvura toramba tina magetsi akati kurei anenge achikwanisa kuti tisava ne load shedding. Mabasa kare tichafunda isu tangoti kana tikafunda unoita teacher oita clerk oita nurse iko zvino vana vedava nezvavako iko zvino zveICT we need to empower our children to be innovative to be scientists to create products to make sure that their fertile ideas are translated into products to save our people. Taka introduce my innovation hubs muma universities edu iko zvino izvi kubva pa 18 months dzataita izvozvizvi we have now over 90 patents or inventions dzaitwa nevana vedu nyika muno to attend. We are very brilliant girls and boys in this country. So kuti patenda mberi kuti kuona kuti nyika yedu ichapinduka chaizvo chaizvo nema inventions anobva muvana vedu nema skills evana vedu mutechnology nema sciences zvose tinozvida. We are developing country. Tinofanira kutarira kuti Mwari akatipa chii. Tina maoko tina makumbo tinofungwa toshandisa takapiwa tosumudzira nyika yokwedu isu pachedu. Vanenge vauya kuzotibatsira votibatsira mugwara ratinenge takatara isu vanouya kuti vatirayire vagotitonga kwete ngavatonge kwavo ichitonga kwedu ndonyika yedu isu. So vana imi vechikoro we will do our best as government to make sure you are exposed to modern science and technology. Because the future of this country lies in science and technology. In yourselves creating employment, jobs, and the products and services for the nation. The future is upon you. Instagram dimayedu yokurwa kuti nyika ino yesumunuke imi basa renyu rave kusimudzira nyika ino inzara dzimwe nyika
isi todana na muno tinoshanda atobudiria tine engagement engagement policy tawanesha mari dzakati wandei kupfura zvitanga tiri pasura apa dzakuti tsigira saka ticharamba tisumudzira vhangeri iroro rokuyanana nevanoda kuyanana nesu asi zvinora nhasi ndorokuchena vana vangu. You must be smart. Be proud to be smart. Every morning as you go to school, inspect yourself. Satisfy yourself that you are clean and you are smart. When you are smart, even your brains become smart. Mazinzwa? Mazinzwa ere? Pamberino kuchena. Pamberino utano. Pamberino zambiev. Nokubatana. Nokubatana. Nokudzabereki. Nokushanda. Amen. Pasine simbe. Amen.